ZNA ZDF generals protect each other. You are next. Sanapita mashoko ari kuda panguva ino achitaurwa nethe anti-2030 group vanozviti chikora zvakananda. Panguva ino vanoonekwa kunzi each and every day vanouya vachitaura zviri against the 2030 faction. Panguva ino inoonekwa kunzi yakakwanisa kusecure ma-constitutional amendments. Panguva ino yakapaswa into law. Sanapita mashoko ari kuda panguva ino inoonekwa kunzi ma-generals war veterans kana anyone are opposed to 2030. Recently tikuona kuti there are some series of deaths of these people zvaita kuti panguva inoi this chikora zvakananda faction ibude ichiti the ZNA and the ZDF generals, you have to protect each other, not you are the next. Don't forget subscribe or like out on the bell icon. Today tipita paendo pake anobudanyora chiti anoposta these two generals kubudanyora chiti Comrade Kageni Janga has just informed me Mnangagwa sent 13 hitmen to assassinate retired Brigadier General Dr. Herbert Chingono on his farm. Full verified details coming. How they carried out this cold-blooded murder will be exposed. ZNA or ZDF generals protect each other. You are next. Toma developments anobuda chitoko panguva ine anoyanosviti chikora zvakananda. Panguva ine achiti my verified details they are coming soon. My details ekuti vanhu panguva ine these developments they did not believe them. Vachiti this person panguva ino zvaanotaura anozwa nepi. Tichipinda macomments mubuda nekwakuchinza are you in South Africa? Too much drugs there and a variety of them like a variety of your post. I guess your post depend on which drugs you would have taken. Honorable achiti don't start me. Anoendera mberi vamwe vachikomera vachiti chef madi ombomira manyepo azvipe vanhu food izvi. Anopindura achiti I'm not playing games iwe we're talking about lives kiudisanijairira wanzwa wanobvira achiti the way you look for relevance is unparalleled. You cook up stories to get people's attention but your scheme to taint his excellency will not work. Developments are kuda panguva ine kuti panguva ine when he's coming to warn the people sometimes zvanotaura zvezvi zvechokwadi but panguva ine zvinhu zvanoita for attention seeking zvaita kuti vanhu vasanyatsa kumubhilivha. Bodza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? So subscribe or like muchatora the bell icon.